tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti senguva yose munofamba nesu, munofamba pamwe chete nesu muzvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe zverapsody. Ndinogara ndichisimbisa nyaya iyoyi kuti musanzwira zvidzidzo izvi zvosimbe, musaita zvekuverengera kuti ndichazoti ndozvitarira. Aiwa, ufanira kuita saizvozvo. Unofanira kubva wadzidza zvidzidzo izvozvo, unofanira kuzvipa nguva. Chaunofanira kunge waakutoziva kuti zvidzidzo izvi zvinouya zuva rimwe nerimwe, waakutoziva nenguva yazvinosvika kwauri. Saka chawaufanira kungoita chete kutsvaka nguva yaunotoziva kuti nguva yakati zuva rimwe nerimwe ndinenge ndichidzidza rapsody rangu. Uye tinokurudzira kuti utoita izvozvo uchimuka, usamirira kuti umbodzingana nezvimwe zvinhu usati wadzidza rapsody rako. Usaita saizvozvo. Ibva watongotanga zuva rako nechidzidzo chako cherapsody. Izvozvo ndo zvakakosha, ndizvo zvinokubatsira izvozvo, ndo zvaunofanira kuita. Haleluya. Tichiri mumwedzi tiri mumwedzi wekufungisisa shoko raMwari, tichiritaura nemiromo yedu. Munoona kusvikira mufudzi Kristu vatitaurira mwedzi mutsva tinenge tichingofamba neshoko ratinenge takaudzwa. Haleluya. Takabuda hedu muna gunyana, tava muna gumi guru, asi tichiri mukungotaura, mukufungisisa shoko raMwari, tichiritaura nemiromo yedu. Ndo zvatichiri kuita izvozvo. Haleluya. Saka tichiri kuda kuramba tichidzidza, toda kuti titarire muna tsamba yokutanga yakanyorwa naJohani, chitsauko 4 ndima 14. Kwanzi izvi ndizvo zvinoita kuti tive nerudo rwakakwana, kuti tigogona kushinga kumira pamberi pavo pazuva rokutongwa, nokuti tichiri pano panyika yedu, asi zvavari ivo ndizvo zvatirivo isu. Kwai zvavari ivo ndizvo zvatirivo isu. Zvakaita Jesu ndo zvatakaitawo isu. Haleluya. Zvakaita Jesu ndo zvakatakaitawo isu. Unoona mashoko makuru. Unoona hongu tine bhaibheri rakazara rine mashoko akawanda, rine ndima dzakawanda, richitsanangura zvinhu zvakawanda wanda nenzira dzakasiyana siyana, chitsanangura upenyu hwatava nahwo nenzira dzakasiyana siyana. Asi munoona pane dzimwe ndima dzaunoti uchiverenga unongoona kuti kunyange deno zvazvichinzi iyi ndo yega ndima iri mubhaibheri, ndo bhaibheri rese, izvozvo zvakatokwana. Kwanzi zvakaita Jesu vari kudenga ndo zvatakaita tiri pano panyika. Haleluya. Mwedzi wokufungisisa shoko raMwari, mwedzi wokufungisisa zvinotaurwa naMwari. Tazvifungisisa kudaro tozvitaura nemiromo yedu. Hezvo zvatiri kutaurirwa. Kwanzi tichiri pano panyika yedu, asi takafanana naJesu. Zvakaita Jesu, kwete zvakanga zvakaita Jesu kare, asi zvavari nhasi ndo zvatiri isu. Zvavakaita iko zvino ndo zvatiri isu. Haleluya. Zvavakaita iko zvino ndo zvatiri izvozvo, ndo zvatiri zvakaita Jesu. Saka unofanira kutaura semunhu akafanana naJesu saizvozvo. Mona kuna vanhu vanonetseka nematauriro atinoita savaKristu. Tinotaura savaKristu chiti ina handirwari, ina handikurirwi, handikundikani.
handifi, vanhu vonetseka nazvo, voona sokuti tinozvida, tinodada, tinoreva nhema, tinozvifadza nenhema kana kudii. Hatisi kuzvifadza nenhema. Ndima dzakaita sedzidzi ndo dzinotituma kutaura matauriro iwayo. Kana ndakafanana naJesu, kana zvakaita Jesu zviri zvo zvandakaita nhasi, ndinorwara sei, ndinofa sei, ndinokurirwa sei, ndinokundikana sei. Rangarirai kuti Jesu zvavari nhasi, vari izvozvo nokuda kwokuti vakakurira rufu, vakaurawa, vakaenda vakanokurira Satani, vakakurira mweya yake yetsvina, vakamuka kubva muguva, vakatozoita zvokungonyamuka vachienda kudenga, vachiita savanobhururuka vachienda mudenga. Vachienda kudenga. Munhu iyeye unofa nei? Munhu wakadaro unorwara nei? Munhu wakadaro unokurirwa nechii? Chaasingagoni kuita chii? Asi kwanzi zvavakaita izvozvo ndo zvatakaitawo. Saka tinofanira kutaura tichidaro. Taura wakashinga uchiti ini hazvigoni kuti ndikurirwe. Nemhakei nokuti zvakaita zviri Jesu ndo zvandiriwo ini. Hazvigoni kuti ndikundikane. Hazvigoni kuti ndirware. Hazvigoni kuti ndife. Taura saizvozvo. Usatya kutaura saizvozvo. Kusvikira zvamwirira muropa rako, kusvika zvamwirira munyama yako, kusvika nyama yako yakuzvinzwisisa, kusvika mweya wako wakuzvinzwisisa, kusvikira zvava izvo zvinotungamirira mafungiro ako. Haleluya. Usazviona semunhu angarwara, usazviona semunhu angafa. Zvione semunhu chigwindiri chisingagoni kurwara, chisingagoni kukurigwa, chisingagoni kukundikana, chisingagoni kufa. Taura semunhu akaita saizvozvo. Haleluya. Fungisisa pamusoro, ndo mashoko okufungisisa pamusoro pawo. Waudzwa mashoko akaita seaya, unofanira kuswera musoro wose uchingofunga nezvawo, kuti chokwadi here, ini zvandiri pano ndakatofanana naJesu, ndakatofanana namuponesi. Zvavari vari kudenga ikoko ndo zvandakatoita. Zvavari semunhu akakurira zvinhu zvenyika ino ndo zvandakaita. Saka ndakatokurirawo kanyika ino, saka ndakatokurirawo karufu ino, uye kana ndakakurirawo rufu ndakatokurirawo zvirwere kaino, ndakatozvikurira. Taura kudaro, uye rangarira kuti kutaura ikoko ndiko kunoita kuti zvirwere zvacho zvichizotiza. Usamirira wati harga ndimboona kuti zvirwere zvacho hazviuye here ndisati ndatanga kutaura. Ukadaro zvinouya, hauchatozowani mukana wokutaura. Chaunenge wakutozokutaura ipapo ndokuti inga ndaireva wani chiti aiwa hazvimboshandi. Haleluya. Uye usafunga kuti kana iwe ukati hazvishandi zvobva zvatokona kushanda. Hauna chaunowana pakuda kuita mbiri yokuda kuti inini ndakazvitaridza kuti hazvishandi, nokuti zvinoshanda. Asi taura saizvozvo, funga saizvozvo, zvione uri mukundi, zvione uri munhu mukuru, zvione uchikurira zvinhu zvenyika ino, zvione uri pamusoro chete, zvione uchifambira mberi, zvione uri mutano. Ndo maonera unofanira kuzviita. Haleluya. Oh, haleluya. Saka ndo basa ratinaro, uye takava nemwedzi miviri yakaderekedzana yokutaura shoko raMwari saizvozvo. Takazviita muna Nyamavhuvhu, takazviita muna Gunyana. Chii chiri kuitwa? Tiri kudzidziswa upenyu hwokurarama. Hazviperi nemwedzi, asi tinoramba tichingoenderera mberi tichitaura saizvozvo. Tinoramba tichingotaura saizvozvo. Ndo mararamiro ataakuita, ndo mafungiro ataakuita, ndo upenyu hwataakuita, ndo matauriro ataakuita. Tatobata tsika yacho, taakutomhanya netsika yacho. Oh, haleluya. Haleluya. Ngatingotora chinguva chishoma chokungotenda Mwari. Tisati tapinda muchidyo, chingotenda Mwari, chingorumbidza Mwari pamusoro kutiita vanhu vakafanana naJesu saizvozvo, vasingarwari. Nokuti paunenge uchinamata uchidaro uchitenda Mwari, taura kuti iwe haucharwari. Haleluya. Taura kuti wakashanduka rudzi, waamunhu werudzi rwevaMwari,
wamunhu weropa revamwari hazvichagoni kuti urware. Haleluya. O rabo shakamaya rate koma rabo shatakamandarabaya lebrazodigare dromia glan tremoziga drasha maragaya mantreko basilia katemero goja zeloria gantemoza grata malecrontia gantemoza La pranto capiria, gastelis trachima, jabranca dilostria, kiriamande gobiria. Oh, haleluya. Baba ndinokutenda ndokurumbidzai. Ndopambiri kwamuri, ndoparumbidzo kwamuri muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kumaropafadzi wayo. Okundita munhu akafanana namuponesi Jesu. Ndinokutendai. Ndava munhu werudzi rwaJesu. Ndava munhu weropa raJesu. Ndakafanana naJesu pane zvese. Ndakafanana naJesu pazvinhu zvese. Neniwo hazvichagoni kuti ndife, neniwo hazvichagoni kuti ndikurirwe, hazvichagoni kuti ndirware, hazvichagoni kuti ndikundikane, hazvichagoni muzita raJesu Kristu. Rabo shakamalamanda regedozilia kademendogra laprakodila straka majiria gandemeya lereteme zogri mashagri malagasia bazonte marikara brango telostria. Oh, haleluya, haleluya. Baba ndinokutenda nokurumbidzai. Haleluya. Mona ndo manamatira aunoita nguva imwe neimwe. Unofanira kudzidza kunamata zvinowirirana neshoko raMwari. Usanamata uchiti nhai Mwari we, mandiseiko muri kundirega ndichirwara? Mukristu anonamata achiti Mwari ndinokutendai nekuti ine handicharware. Ndo manamatira anoita. Haanamati achiti nhai Mwari wo, mandikanganwa, makundisiya ndiri munhamo. Anonamata achiti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa, handina chandinoshayiwa. Jehovha havandisiyi, vanogara vaneni. Haleluya. Ndo matauriro aunoita. Asi nhasi svondo yedu yokutanga yemwedzi wagumi guru, senguva yese pasvondo iyoyi tinodya chidyo uye zvekare tinopa mupiro wedu yesungano. Regai tipinde pachidyo, tiende kuna tsamba kuvakorinde, tsamba yekutanga kuvakorinde chitsauko chegumi nechimwe chete, ndima ye23. Kwanzi, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwaakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka titore chingwa ichocho tichiropafadze, tigochimedura tigochidya pamwe chete. Ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Haleluya. Tinofara iko zvino nokuti nokuda kumedurwa kwomuviri iwoyo takawana ruponeso, takawana utano hwakanaka. Tinokurumbidzai nokutendai. Hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe nematenda nezvinhu zvinonetsa nokukanganisa vanhu panyika pano. Muzita raJesu Kristu tinokurumbidzai uye tinopupura tichidya chingwa ichochi kuti tava nhengo yomuviri waJesu, tava nyama imwe chete navo, tava rimwe ramapfupa avo, muzita raJesu Kristu. Amen. Ngatimedurei chingwa ichocho tochidya pamwe chete. Haleluya. Ndima ye25 vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi. Vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Tai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Ngaitinyengetere zvakare. Mwari, tinoda kutendai nezita raJesu Kristu. Tinokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu. Tinoropafadza mukombe uyu iko zvino patinounwa, chitaura nokupupura kuti tava veropa raJesu Kristu. Vanhu veropa raJesu havarwari, vanhu veropa raJesu havafi, vanhu veropa raJesu
havakurirwi, havakundikani muzita raJesu Kristu. Saka tinopupura iko zvino tichitaura kuti ndo zvatava muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatinwei pamwe chete mukombe iwoyo. Haleluya. Ngatitende Mwari, tivarumbidza, tivatenda pamusoro pezvavakatiitira kuburikidza nokufa, kuvigwa nokumuka kwakafa kwakaita Jesu Kristu. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Toda kutendai kuti makatiita nhengo dzomuviri waJesu, makatiita vanhu neropa raJesu Kristu. Tinokutendai nokurumbidzai. Tinopupura izvozvo, tinosimbisa izvozvo nguva imwe neimwe, tichirangarirai patinodya chidyo muzita raJesu Kristu. Nokutendai tichengeterera muno mumwe wabatana neni pamunamato uno, taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo muzita ramambo Jesu Kristu. Vanobudirira pane zvezvavanoita, mwedzi uno wavatanga, zvinhu zvose zvinovafambira zvakanaka muzita raJesu Kristu. Hapana chirwere chingavawira, hapana hosha ingavawira, vakadzivirirwa zvakakwana muzita ramambo Jesu Kristu. Nokunamatai nokukurumbidzai. Amen. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari tichinamata pamwe chete. Moramba makatiteya musvondo rino tikukuzivisai shoko ratiri kupiwa naMweya Mutsvene pamusoro pemwedzi wagumiguru. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna mumwe semi munoshamisa matenga oyemura nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga oyemura ngirozi dzofugama mune masimba ose. Matenga oyemura nyika yokudai, Mwari muri vakuru. Matenga oyemura ngirozi dzofugama mune masimba ose. Munoshamisa shamisa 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 ishe munoshamisa shamisa ishe shamisa shamisa
Ishe mno shamisa, shamisa, ishe. Shamisa, shamisa, ishe mno shamisa, shamisa, ishe. Shamisa, shamisa, ishe mno shamisa, shamisa, ishe. Shamisa, shamisa, ishe. Hakuna mumwe akaita semi, no kurumbizai, ishe wematishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org.
Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.